Jehova Hosana, Kristu Jesu, Oloshereba, Marwe Kudenga, Marwe Simba. The African Apostolic Church, VAAPOSTORA VEAFRICA, number 8 Jefferson Road, Logan Park, Hertford, Harare, Zimbabwe, Chitungwiza Province, tinokuzivisa ikuti kuchava neSowe Chitungwiza Province. Musi weSunday 13 March 2022, Sowe richatanga nenguva dza 10 a.m. pamba paEvangelist Mtamba Jr. pedyo neBwanya Shops, Nyatsime Phase 4 Chitungwiza, Zengeza Gumano, vanorwara vanoteurirwa vachipora. Basa rakafanira kuitwa, kuparidza kukosha kwezita raJeso, nokushamisa kwekuponisa kwake. For more information, contact Munyori K. Mudzingwa at 0783 761 945, Evangelist Mtamba +263 717 044 755, Chairman E.V. Munyavi +263 771 073 976, Reverend Marche +263 777 102 416. Desk proudly Prince Media Production, creating lasting impressions. Please don't forget to subscribe our YouTube channel.